Cheka pamunoona munotunza kuti heti yakavhara gadzirai pakati munotenderwa tunga ndiri kameramen. Uda kutaura kuti chikwi alright isi toda musangano wenyu upi? musangano wedu weZANU-PF unotonga unorema tiri kusapota vision ya excellence wedu d comrade Mnangagwa kuti 2030 vision ibude zvakanaka saka vasapota pavision yavakaisa iyoyo hazvikoni kushanduka kwenyika yedu ichave nyika iri richi, ichava nyika ichava nemabhizinesi akawanda, ichava nyika icharimwa, ichava nyika ichamainiwa nokuda kwapurezidendi vedu ED Mnangagwa, our excellence. Saka tiri kuvasapota nevision iyoyo nemwoyo wese, tiri kuno kunonzi kwamapanzuri kushavani ende ikoto kwavano zvakwa. Kana ndiri ini wacho ndakadzidza padambudzo pacho ndoba ndakaitira form 1 up to form 4 padambudzo kulundu apo ndoba ndaidzidza. Zita rangu futi ndere Muhondo, ndoitwa Tongai Malandu kana kuti Mpofu. Uri mwana wani? Inini ndiri mwana wa Moses Malandu. Wagara ndagara muno mamapanzuri kuvhileji rekwaMadlazvivi kwanachengeta kumusoro tichienda kuLundu. Wachifani? Machifu mapanzuri vechichimbofu vatina operation. Sabhuku? Sabhuku wedu ndiye wandinaiko zvino ndina Sabhuku Mahleka pano padhuze neMachina parodi apo paziname station apo ndopatiri kugara. Pano pane kutaura ndiri ndepachibhora patinofumbala 1 tichienda kudhamu redu Hombe ratinobata hove tichidya tichina pakati pamuzondi wanani nemabhazuli kana mapedza ndikotaurawo kana pedza taurezve lezi ndobvu ndogara pano pachibhora palawanteno ende musangano ndagara ndinemwe. Hakuna munhu anopikisana nemwe muno watinowira naye. Hakuna munhu anopikisana naye. Isiri padhuze nePrazi. Vose vakapinda muPrazi, vapinda muPrazi. Tora ivhu rakanzi na ED Mnangagwa. Tora ivhu. Kundani koyo mdaro? Veterani. Garaweni. Muri veterani ere? Veterani. Taurai kuti zita renyu regohondo munonzani? Zita renyu regohondo sekuri munonzani? Mabhunu muchapera. Manga muri station ndikupi? Station Manika. Kwamutare? Manika iprovince yeHonda. Taurai ndizviziva ndimanga muriko ina ndizvizive. Mairwira makamirira Zanla Forces or Zipra Forces? Zanla Forces. Zipra Forces zitechibva kunana Bedbridge dai asi Zanla futi yaisvika kuBedbridge yosvika kunana Gwanda, part of Gwanda. Zanla yapinda asi Zipra yakazobva kuMozambique asi 1975 yakudzokera kudai vakudzokera kuna Kaunda. Kana muchazviziva history. Ayo ndimuno takati siko isu. After kufa kwaChitepo hanti vanhu vese vakazobodai. Alright. Dai. Ava vakuti aita kusvikira. Makati kudai mukutaura mukudai kuZambia. Vaya Bedbridge. Siya mwene zviri kuno. Vakapinda vakanopinda vakabuda nepaLutumba. Alright. Mune makore manganisa 66. Saka makaenda kuHondo muri mwana muri kuprimary kai? Primary kana form 1 iko? Angachiti mastandard kai? Saka makaenda kuHondo gore ripi? 1978. Maka trainwa kupi? Poland. Vandakanaita inonzi policing. Makazopinda chipurisa after independence?
5 November 1980 to be precise. Kupi? Morris Depot yeku Harare. Morris and Thompson why they were police. Yakachinja zita kama imanje kunoziya. Yakunzi? I was. Munongoziya yakudhara here. All right. Saka maita usunga vanhu mudhara iyo. Mwana wasendeki 1994. Pamasvingo apa. Vamuraya concept mutai kwa Janet kunonzi kwatora uchikukura kudai. Oh. Remember kwakuna Sharuka vanobva paMandidzaka. Okay. Saka akaotiza 1997 ndandava kuona. Oh, saka makatovaona imi. Kusunga zvinoti kwaona zvinei. Ndimakavasunga manje. It's on record, zviriko. Mimi ani? Detective Inspector Garaweni. Oh. Saka mutori mu-CID zvekudaro. Munopedza basa. Maitofamba nepfuti. Pfuti yenyu yamaifarira muhondo yenzi. Assault rifle. Yaibva kupi pfuti iyo? China, Russia. Saka kana muchiona maChina achiuya kuno kuzvikurira kuti takubhadhara, we are paying back ka. It's a government policy. Kuti vakatibatsirawo kusunungurawo Zimbabwe. Remember we've got Robert Gabriel International Airport. Wange 7-8 and it's 300 million. Kana imwe mchifunga kuti imwe mari dzidzedzera ichikudzika. All right. Samunogara kupi mazuva? Mukati mupi? Iya. Oh, ndo kwamunogara? Kana chikutsvaga itokutsvaga ise? Une mudzimai nevana nevazukuru ikoko? Mati zita rekuhondo ndodzichisviya? Mabhunu muchapera. Mukudara naMadminox, muzukuru wenyu, mwana waChipoto, pachatira pana Dhuma. Pachipoto apa, paDhuma apa, paQeda apa, papaziya apa, pachatira pana Tapson apa, papaziya pana Nkululeko. Baba Nkululeko yanzvadzi yamai vavo chaiyo chaiyo vatedza nditani ndana mainini ana mainini ora nateta nyatsoziya mateni ndana sekuru Mishex banda ndisekuru ana Gedi variko kakumboko ndakatosvika ikoko nezuro pane variko vanogara umboko ndana sekuru His Excellency ndisekuru futi ndakaenda ifoko ukoko muona pane imba yaThe Excellence paside pacho pana sinikiwe munomza pakarorwa sinikiwe paBabaroni sinikiwe wakadhuri kulundika paside nepaside ka imba yavo iri paside kapadambudzwa kapo uchingotenda unobva watosvika
nditoti muzukuru wenyu zvekudaro taura zvinhu ndoda kukurudzira rimwe apa zvekuti kaseondokuona Midlands province kana kuti kuno kuMidlands takaita efortune kana tirombo rakanaka rokuwanawo mutungamiriri anobva kwedu shavane muri Midlands. Efortune inogona kuti kana ikapfuura inogona kuwanikwa after 100 years kungowanavo candidate ichatungamirira. Saka tikutaura kuti vanhu vekuno kuMidlands masvingo takadaisochidzira kuno tofanira kushandisa mukana kuti tisapoti our president Emerson Mnangagwa kuti vision ravo ravakataura re-2030 iro ngaribude zvakanaka bhozi inonzi nyika inovakwa nevene vayo. handiti apa parushwaya pakagadzirwa zvakanaka taane chirungu pano ndodolisa kukatara bhucha rakaiswa na our mwana womuno nomatinirusvaya vakaisa bhucha rinokombita vana okay manakira rakaita mukati maro kureva kuti zvinhu zvedu zviri kudii zviri kuita paruzevha asi panenge pachirungu. Even chero magetsi tinawo ende magetsi apakaitiwa yanga iri rural electrification yakaitwa even aivo futi our ed Mnangagwa our president vakanga vari mumuurongwa ikoko magetsi pakauya gore rero akaitiwa muno rural electrification yakaitiwa vakanga variwo kwadewa kwaane magetsi hatina pasina magetsi dharu hanawa magetsi hanawa maindi kogijima msindo chichenyu love more gijima msindo ndisekuru wangu futi uya handiti uyo unosenzesa msindo asi ndiro pasi uya isusu pandiri mwana alright sakaroora chipedzisai zvenyu zvekutaurai mashoko enyu kupedzisira aiwa kunoisigere zvamunongova komana achitaura ine kuzoti bhiya ndio inenge ichiti machikokupedzera nekudai takachengetedzeka kuno na mambo chimhofu na vanhu vese vakachengetedzeka kana zvichitofamba zvakanaka hatina chero chatomupushira hatina chipomero aiwa nyaya yake kunotoneya kuti izoi pati yedhibhiya kora chimhofu kuti amire papo ngoma taurai mashoko enyu kupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndekudai isisu semazimbabwezi ngatibatanei tigone kuvaka nyika yedu tisati haagoni kadonogona but ngatipindei zvakare muvision remukuru wenyika vaEmerson Mnangagwa vari kutaura nyaya yacho tikuona pane zvinhu zvatotanga kuchinja zvakawandisa zvatakadochinja zvatikuona kuti hai mutungamiri uyu takapiwa naMwari tibanira nemasola kuno pane zvekuona achisha mari masola shoko rangu rekupedzisira tiri kuona matamwari kuti evawedzegwa mazuve ekutonga emazuve kutonga adini awedzegwa kuti zvinhu zvinyatsokuzviwane shanduko yakadini makuita hoho manje mupfekero wangu urikuona chinangwa chesolar system chakatiwa naagara vakamara ndege dzaupokoya pari kuiswa solar system apa pakatiwa solar system refu apa paningi vakamara ndege dzavo apasi paningi apa pamusondiwa paprimary school apa vakaitiwa
solar system yandinofungidzira nguva semudhara akataura Inobenefita. nekufamba kwenguva Takatarira Vision 2030. Takatarira Vision 2030 ndikuona zvakawanda zviri kuitika before Vision 2030 isati yasvika. nekuti chere mudhara akaburuka apa parikuitwa something. Alright. Saka mimati munonzani Indoitwa tsunga yemalando pofu ndiri mwana womunhu ndonzi kiuletsimba ani garaweni kana kuti mugaviri. alright zingaidhofu maita basa noteti sharp